tinokuchingamidzai kuchechi yeChrist Embassy yepamhepo yatinoita muchishona. Iko zvino hapachina chikonzero chokupedza svondo rose usina kupinda chechi, nokuti painopindwa unenge usipo, kuda wakanga uri kubasa pakaenda vamwe kuchechi, kuda wakanga uri parwendo, kuda chechi yeChrist Embassy haisati yakuwanikwa kwaunogara, kana kuti unofarira hako kudzidza shoko raMwari nechishona. Ino ndiyo yave chechi yako. Chipinda tinamati. Haleluya. Tinosangana zvekare pamunamato wedu weChrist Embassy. Ndichivimba kuti makava nesvondo rakanaka. Ndichivimba zvekare kuti makagona kubatana nesu pazuva guru rekunamata. Takati zuva guru rekunamata, Mufudzi Chris achititungamirira kubva chishanu kupinda mugovera, tichinyengeterera dzinyika dzedu, tichinyengeterera vanhu pasi rose, tichinyengeterera masangano aJesu vamuponesi pasi rose, tichinyengeterera mabasa aMwari ari kuitwa pasi rose. Haleluya. Ndinovimba makagona kubatana nesu. Mufudzi Kristu akatidzidzisa zvinhu zvakawanda, vakatiyambira zvinhu zvakati wandei, vachitiyambira, vachitibatsira kuti tigone kunzwisisa zviri kuitika munyika yedu yanhasi. Haleluya. Ndinoda kuvatenda zvikuru ivo Mufudzi Kristu nokuda kwezvidzidzo zvavanotipa zuva rimwe nerimwe. Vanotipa zvidzidzo izvozvo mubhuku reRhapsody. Bhuku reRhapsody musaritorera kure kure. Ibhuku ramunofanira kukoshesa. Zvidzidzo zviri imomo, vazhinji venyu tinokutumira zvidzidzo izvozvo, vamwe munotori nawo mabhuku iwayo. Koshesai mabhuku iwayo, modzidza pose pamunowana zvidzidzo izvozvo, muchizviverenga, muchidzidza. Nyange une zvidzidzo zvekare usati handina chanhasi, aiwa chekare ichocho chinotoshanda. Shoko raMwari harisakari, hariperi nenguva, rinoramba richingoshanda. Tarirai Bhaibheri tingori naro nazvino, tinongoridzidza, tinongoriverenga. Hazvina basa kuti ndezvesungano yekare here kana kuti sungano itsva, tinongodzidza zvakadero. Haleluya. Asi ndoda kuti titarire pachidzidzo chatinacho nhasi, chatakapiwa zvekare naMufudzi Kristu, tichiwana mubhuku reRhapsody iroro. Kwanzi shandira mumweya, ndo zvatiri kudzidziswa naMufudzi Kristu. Kwaishandira mumweya. Varoma esere ndima ye3. Kwanzi nokuti pfungwa dziya dzinokoshesa zvinhu zvenyika ino dzinounza rufu, asi pfungwa dziya dzinokoshesa zvinhu zvemweya dzinounza upenyu nerugare. Haleluya. Mufudzi Kristu vochititsanangurira kwai isu tiri mweya. Haleluya. Chokwadi ichocho chakakosha. Zvakakosha kuti unzwisise izvozvo. Nzwisisa kuti iwe uri mweya. Ukanzwisisa izvozvo, upenyu hwechiKristu hunokurerukira kurarama. Kwai isu tiri mweya. Asi Mwari havadi kuti tingoziva izvi chete. Masimba erima mweyavo. Kune vanhu vanonamata Satani nevamwe vanonamata zviumbwa. Vanhu vose ava mweyavo. Mwari vanoda kuti tizive kuti tiri verudzi rwavo. Saka isu hatingori mweya chete, asi tiri verudzi rwavo. Saka tinofanira kurarama sevanhu verudzi rwevaMwari. Tinofanira kushandisa shoko ravo pakurarama kwedu. Shoko iri ndiro rinotsanangura zvatiri chaizvo. Saka Mwari vanoda kuti tirarame murudo. Munoda kwanzi shoko raMwari ndiro rinotsanangura zvatiri chaizvo. Ndiro ratinofanira kushandisa pakurarama kwedu. Tatisu tiri mweya. Mweya hauonekwi nemeso enyama. Ndosaka usingagoni kutarira uchishandisa meso ako enyama kuti uone kuti uri munhu werudzi rwakadii. Haugoni kuona izvozvo nokuti uri mweya. Saka unofanira kuudzwa kuti uri munhu werudzi rwakaita sei. Unofanira kuudzwa nokutaurirwa kuti uri
munhu akaita sei, zvaunogona ndezvipi, zvaunazvo ndezvipi, zvauri chaizvo ndezvipi. Shoko raMwari ndorega rinogona kutitsanangurira zvinhu zvomweya, richitiudza zvinhu zvemweya. Nemhakei shoko raMwari riro rega rinogona kutitsanangurira zvinhu zvomweya. Imhaka yekuti shoko raMwari, sokutaura kwatatoita, ishoko rakataurwa naMwari. Mavonero aMwari, mafungiro aMwari. Mwari mweya, saka vanoona mumweya, vanoona zvinhu zviri mumweya. Kana vachitarira munhu vanenge vachitarira mweya wake, vanenge vasingatariri kunze. Bhaibheri rinotaura kudaro. Rinotaura kuti Mwari havaoni sezvinoita vanhu. Vanhu vanoona kunze, kwaye asi Mwari vanoona mukati-kati. Vakatarira munhu vanoona zviri mumweya make, vanoona mweya wake, nokuti iye mweya. Saka tsananguro yaMwari ndo yakakosha. Tsananguro yaMwari ndo yechokwadi, ndo isingapotsi, ndo yaungagona kuimba nayo. Tsananguro yevanhu haibudi. Munhu anongotarira ona mhino yakanaka, nzeve dzakanaka, kana kuti musoro wakakura, nzeve dzakati zamusoro, ndo zvega zvaanongoona izvozvo. Mambozviona here kuti kazhinji ukasangana nemunhu zvikuru sei wechirume anenge achiita sokuti wakashata-shata, wakasviba-sviba, wakaita zihofori remurume, unototanga kutoona sokuti uyu ndikaswedera pedo naye angangondipwatsa, angangondirova uyu. Ndo mafungiro aunobva kuti unotoona, nemhaka yekuti unongoona zviri panyama chete, unongoona chiso chomunhu chete. Hautombooni sekuti munhu akatonyorova chaizvo mukati make. Izvo zvinoitika patinoparidzira vanhu shoko roruponeso. Tikatarira munhu, kazhinji ukatarira munhu anenge achiita sakashata-shata, kana kutomuparidzira unobva watoda kutoti uyu kuda regai ndimusiye. Wotsvaka mumwe akaita somunaku, ndiye woda kuti regai ndiparidzire uyu angandiitira zvakanaka, uyu kuda angateerera zvandinotaura. Nemhakei vanhu vanoona zviri panze. Asi shoko raMwari, nokuti shoko raMwari ndopfungwa dzaMwari, rinoona zviri mukati, rinoona zviri mumweya. Mwari vanotsanangura mweya. Kana Mwari vachiti iwe wakakunda kare, wakarwa ukapedza, wakarwa ukakunda, ndo zviripo. Hazvina basa kuti zvaunonzwa munyama mako ndezvipi. Kana vachitaura kuti iwe wakazvarwa naMwari, ndizvozvo wakazvarwa naMwari. Chireka kuti ndakazvarwa naMwari sei, mai vangu ndivavavo. Haleluya. Uye regai tinyatsongotaura, hapana munhu akambozvarwa akanzwa achizvarwa. Saka zvokuti mai vangu ndevavo, baba vangu ndevavo, ndozvokutongoudzwawo kuti ava ndo mai vako. Hauna kuona uchizvarwa namai vavo. Chinhu chinofanira kunzwisiswa nevanhu, zvinhu zvizhinji, nokuti vanhu vanofunga kuti, dzimwe nguva vanovarairwa vachifunga kuti zvinhu zvatinoona izvi ndo zvandikatoimba nazvo, nokuti ndo ichokwadi chandinoona. Kungoudzwa kwega kwega. Upenyu hwedu kungoudzwa kwega kwega. Isu tisi tinosarudza tega zvokugamuchira nezvokusagamuchira. Kuti uri mwana wamai avo wakatongoudzwawo. Kuti uri mwana wababa avo wakatongoudzwawo. Haleluya. Kuda ukati handi ichokwadi nokuti chero ndisina kuzvinzwa ndichizvarwa navo mai vava, asi vamwe vanhu vose vanondipupurira. Haleluya. Kungotaura zvekare ikokoko. Kazhinji munhu kana achibatsirwa mwana anenge arega. Muzvipatara umo vanongotendera baba, murume womunhu, ndowega vanotendera, asi madzibaba mazhinji haadi kunge aripo. Anenge asipo, mai vanongonobara. Vachibara kudaro mwana anotambirwa nana mukoti, nana chiremba. Achitambirwa nana mukoti kudaro, mai vanotozongotaridzwa unzi mwana wenyu uyu. Kana mamune vamwe vanhu vashanu vari kubatsirwa imomo,
hazvishamisi kuti vana unogona kupuwa usiri wako, unogona kupuwa woyoyo. Haleluya. Saka chii chandiri kutaura, ndiri kuti tingoda kuti tingonzwisisa kuti zvinhu zvese zvatinoshanda nazvo muupenyu tinongoita zvokuudzwa. Zvokwadi hwazvo hatigoni kunyatsohupupurira. Saka kana Mwari vachikuudza chimwe chinhu, hauna chikonzero chokusazvigamuchira, nokuti zvawakaudzwa nambuya wako wakagamuchira, zvawakaudzwa nasekuru wako wakagamuchira, zvawakaudzwa neshamwari yako wakagamuchira, zvawakaudzwa namai vako wakagamuchira. Saka kana Mwari vakakuudzawo chimwe chinhu, gamuchirawo. Unofanira kugona kuchigamuchira, nokuti kwose kuudzwa. Asi musiyano ndouyu, chaunoudzwa naMwari ndo chinotovimbika chacho. Chaungazwa neshamwari yako namai vako nababa vako nambuya vako, ichocho chinogona kunge chisiri chechokwadi. Vanogona kunge vakatongonzwawo, vongokuudzawo. Saka zvinoda kutongwarirwa izvozvo. Haleluya. Zvinoda kutongwarirwa. Saka kwanzi Mwari vanoda kuti tizive kuti tiri verudzi rwavo. Saka tinofanira kurarama sevanhu verudzi rwaMwari. Tinofanira kushandisa shoko ravo pakurarama kwedu. Shoko iri ndiro rinotsanangura zvatiri chaizvo. Saka Mwari vanoda kuti tirarame murudo. Ngatiti wapiwa rimwe basa. Izvi zvingaitika kubasa kwako kana kusangano kwaunonamata. Asi kuda ungafunga kuti basa rawapiwa iri harina kunyanya kukosha. Ringava rinodarikwa nerawanga uri kuita nguva yose. Iwo unozoita sei pakadai? Kuda ungazogumbuka uchiti unovengwa, chiti ndapiwa basa risina kunyanya kukosha, ndinovengwa. Izvi ndizvo zvinoitwa nevanhu vanokoshesa zvinhu zvenyika ino. Izvi hazvisi izvo zvaunofanira kuita. Ita semunhu anokoshesa zvinhu zvemweya. Kureva kuti unofanira kufarira vanhu, unofanira kurarama murudo. Haleluya. Kwanzi munhu anoshandira mumweya anofarira vanhu, nokuti anoona vanhu sokutsanangurwa kwavanoitwa naMwari. Haoni vanhu achishandisa meso ake enyama. Anoona vanhu sokutsanangurwa kwavanoitwa naMwari. Kwai kufarira vanhu kunozoita kuti ushandire mumweya. Unozoona maropafadzo ebasa idzva iri. Unozoona Mwari vari ivo vakupa basa iri. Izvi ndizvo zvaunofanira kuita muupenyu. Rarama semunhu anovimba naMwari. Rarama semunhu anotarisira zvakanaka chete. Rarama semunhu anofarira vanhu. Zvitatu izvi ndizvo zvakakosha. Ngatizvitarire zvakare zvitatu izvozvo. Kwai rarama semunhu anovimba naMwari. Ndo chekutanga ichocho. Chechipiri, kwai rarama semunhu anotarisira zvakanaka chete. Kuna vamwe vanhu vanongotarisira zvinhu zvakashata zvega zvega. Ukamupa basa anoti wandipa nokuti unondivenga. Haatariri kuti kuda wapiwa nokuti afarirwa. Ukapakura ndiro ukati ukasa nyama doko mundiro yake unoti mandipakurira nyama doko. Ukaisa nyama huru onzi nhasi kunei kwamandipakurira nyama huru. Haagutsikane, anongotarira zvakashata zvega zvega. Nhasi kunei, asi nyama yacho inoshata, yamandipa yakawanda kudai muchidya shoma. Haleluya. Ndo zvanenge achingotarisa, ndo maonero aanenge achingoita. Saka kwai rarama semunhu anotarisira zvakanaka chete. Chechitatu, kwanzi rarama semunhu anofarira vanhu. Farira vanhu. Ndokana chitsanangura mashoko iwayo kuti kufarira munhu. Kazhinji vanhu vanongofarira, vanotaura vachiti kuda munhu, ndinokuda. Asi hongu zvinoshanda hazvo, asi kuti zvinyatsojeka, tikashandisa shoko rokuti kufarira munhu. Nokuti kufarira munhu zvinoreva kuti munhu iye ndiye anenge aitirwa chinhu chakanaka. Asi iwe wofara sezvinonzi ndiwo achiitirwa. Wofara wakamumiririra, woita sokuti ndiwo achiitirwa chinhu chacho. Ndiwo otoridza mhururu inodarika, ndiwo otouruka, ndiwo otofara zvachose zvokunyatsofara chaizvo chaizvo. Chii chauri kuita? Uri kufarira uyu munhu waitirwa zvakanaka. Ndo shoko ratinoshandisa kana tichitaura pamusoro pekudya kana kudii, inoti ndakudyira. Zvokudya zvacho zvanga zviri zvako, ini ndikazvidya.
ndichidya ndakakumiririra iwe, wakutotorwa sokuti wadya nokuti ini ndadya ndakakumiririra. Kufara ndizvozvo, kana chikufarira kureva kuti iwe ndiwanga uchifanira kufara, iwe ndiwaitirwa zvinhu zvakanaka, asi ini ndofara sezvinonzi ndini ndaitirwa zvinhu zvakanaka zvacho izvozvo. Saka ndo zvaunofanira kuita, farira vanhu. Ukaona vanhu vachiwana zvinhu zvakanaka, vachiitirwa zvinhu zvakanaka, fara sezvinonzi ndiwe waitirwa zvinhu izvozvo. Haleluya. Ndokufarira vanhu ikoko. Ukaona usingagoni kuzviita izvozvo, zvibvunze wozvidzorera mugwara. Ukaona uchiti kana ukaonzonzi ningi watenga mota uchinzi wakakugodoka, ziva kuti hausi kufarira vanhu. Kazva kuti ningi wachata utovirirwa utodumbigwa, handizvo. Dzidza kufarira vanhu, kwairarama semunhu anofarira vanhu. Unofanira kuti wazvinzwa saizvozvo, nyangwe iwe wanga wasati waroora kana kuroorwa, nyangwe wanga wasati wane motikari yako, nyangwe wanga wasati wane neimba yako, fara sezvinonzi imba yacho ndeyako. Haleluya. Zvijaidze kudaro, zvidzidzise kudaro. Itsika, ukaramba uchidzidzisa kudaro unopedzisa zvaungoitika zvega. Haleluya. Asi uchitanga rinogona kunge ritori basa kuti ufunge nenzira iyoyo, uchirarama nenzira iyoyo. Saka zvinhu zvitatu izvi ndizvo zvakakosha, zvinotova simba, isimba rinoshanda mumweya. Hazvina chazvinokoniwa kuita. Ndizvo zvatinoziviswa muna tsamba yokutanga kuvakorinde chitsauko che13 ndima ye13 inoti, asi zvinhu izvi zvinoti ruvimbo, tariro nerudo ndizvo zvinogara nekusingaperi, asi rudo ndirwo runodarika zvose pazvitatu izvi. Zvinhu izvi tinozvionawo mutsamba yokutanga kuvatesaronika chitsauko chokutanga ndima ye3 inoti, tichirangarira mabasa enyu nguva dzose, iwo mabasa anotaridza rutendo rwenyu nerudo rwenyu, tichirangarirawo kutarisira Ishe Jesu muponesi kwamunoita, muchigara muri pana Mwari ivo Baba vedu. Zvitatu izvi ndizvo zvaunofanira kushandisa. Zvishandise kuongorora pfungwa dzako, uchizvishandisawo pose paunosangana nezvinhu muupenyu. Haleluya. Zvibvunze, uri kuvimba, uri kurarama semunhu anovimba naMwari here? Uri kurarama semunhu anongotarisira zvinhu zvakanaka chete here? Uri kurarama semunhu anofarira vanhu here? Zvitatu izvozvo. Uri kuvimba naMwari here? Uri kutarisira zvinhu zvakanaka nguva yose yese here? Uri kufarira vanhu here? Haleluya. Kwaisaka usazviona semunhu anovengwa, izvozvo zvingakupinza munjodzi. Kufunga kwakadai ndiko kunoita kuti kunoita vanhu vanokoshesa zvinhu zvenyika ino, zvinhu zvako zvinozotanga kushata. Kwai kana ukange uri munhu anongofunga kuti unovengwa, zvinhu zvako zvinotanga kushata, mufaro wako unozotanga kupera, zvaunoita zvinozotanga kusabudirira, zvichiva pachena kuti hauchisiri kubudirira. Sei zvichizodai? Nokuti kufunga kwako uku kunenge kwakuunzira rufu. Saka mafungiro ako ndo anokuparira. Kuna vanhu vanoswera vachinenera vanhu, ningi unondivenga, vanhu vanondivenga, vanhu havandifariri, vanhu vakazodai, vanhu vakazodai. Mafungiro iwayo ndo ari kutokukanganisira iwayo. Mafungiro iwayo ndo ari kutokupinza munjodzi iwayo. Shandura mafungiro ako. Dzidza kufarira vanhu, dzidza kuvimba naMwari, dzidza kutarisira zvinhu zvakanaka chete. Usaona zvinhu zvakashata pose pose. Haleluya. Nyangwe zvinhu zvacho zvakashata, tsvaka zvakanaka mune zvakashata izvozvo. Haleluya. Tsvaka zvakanaka zvacho mune zvakashata izvozvo. Iva munhu anongotsvaka zvakanaka chete. Haleluya. Upenyu hwako hunozofamba zvakanaka, uchibudirira pane izvozvo zvaunoita. Kwaiko kufunga ikoko kwevanhu, iko kufunga ikoko kwevanhu vanokoshesa zvinhu zvenyika ino, ndo kunounza rufu, ndo mafungiro iwayo asina kunaka iwayo. Saka koshesa zvinhu zvemweya, ziva kuti uri mweya, ndiko kuti unakirwe muupenyu hwako, ndiko kuti uve nerugare saMwari. Rugare urwu harunzwisisiwi nevanhu. Varoma esere ndima ye3 yati, pfungwa dziya dzinokoshesa zvinhu zvemweya dzinounza upenyu nerugare. Haleluya.
Haleluya. Regai tinamate munamato uyu. Da kuti munditevedzere mumashure mangu. Iti Baba vandinoda, ndinokutendai. Makandipa mweya venyu. Mweya ava vanonditungamirira muchokwadi chose. Ini ndinoziva kuti ndiri mweya. Ndinoziva kuti ndiri muMwari. Saka ndinorarama semunhu anovimba naMwari. Ndinorarama semunhu anotarisira zvakanaka chete. Ndinofarirawo vanhu. Shoko raMwari ndiro rinondibatsira kunzwisisa zvose zvandinoona. Ndinoita kuti zita renyu rikudzwe. Ndinofunga semuMwari. Ndinoshandira muMweya. Ndichifarira vanhu nguva dzose muzita raJesu. Amen. Kwanzi ndinoshandira muMweya. Saka chitanga kushandira muMweya. Kureva kuti wakatarira pose paunenge uchiona zvinhu, hauzvioni semaonerwo zvinoitwa navanhu venyika ino. Unozviona nemaonerwo zvinoitwa naMwari. Chiri kuitika, uri kushandira muMweya. Wapinda muMweya, wakutarira zvinhu uri muMweya, uchizvionera muMweya. Haleluya. Upenyu hwako hunozofadza. Zvinhu zvako zvinozokufambira zvakanaka. Zvinhu zvako zvinozobudirira. Unozogara wakafara. Zvigwere zvinounzwa nokusuruvara hazvizouyi pauri. Haleluya. Ngatimbotora nguva yekutenda Mwari chivarumbidza. O baliza dromia kala straka bojenda lebro katrakia biozi akilia strama jegedonza mantora kila branca mantora shakira mozia kansento magara jagonte makratia brodelo cantamare rabodezo cantamare rabodezo cantamare rabodezo cantamare rabodezo cantamare rabodezo cantamare rabodezo cantamare. Baba ndinokutendai, ndokurumbidzai. Ndoda kutendai nokuti gonesa kushandira muMweya. Tagona kuona zvinhu muMweya tisingazvitariri tichishandisa meso edu enyama, tichishandisa meso edu eMweya. Haleluya. Nokudaro tizere norugare, tobudirira pane zvose zvatinoita, tinogara takafara. Hatichagoni kugumburana nevanhu, hatichagoni kunetseka nokuda kwavanhu. Tagona kuvafarira, tichivafarira nomwoyo wose. Ndonyengeterera munhu wese wandanamata naye, ndomuropafadza muzita raMambo Jesu. Satani hauna chako maari, haana chake mauri. Ndonyengeterera wose vasinganzwi zvakanaka, ndichidzingira kure mweya yese inovarwadza, inovarwarisa. Ndinomira saJesu ndichirayira mweya yese iyo kuti ibve. Bvai muviri mavo, bvai munyama yavo, bvai mupfungwa dzavo, bvai mumhuri dzavo, bvai muvana vavo, bvai mumadzimai avo navarume vavo, ibvai muhama dzavo. Norayira kuporeswa kwehama dzavo, kwevana vavo, kwemiviri yavo, muzita raMambo Jesu ndinokutendai. Amen. Haleluya. Zvakanaka. Ngatisangane zvekare musvondo rinouya tichidzidza shoko raMwari saizvozvo. Tinenge tatanga mumwedzi mutsva, saka tichange tichidya chidyo, tichange pamphiro yedu yesungano nekunamata tichitsanya, tichigadzirira mwedzi mutsva. Mwari vakuropafadzei, asi musaenda tidambowana nguva yekurumbidza Mwari tichivayimbira. Nanga usina kuzvarwa patsva, mushure mazvo toda kuzonamata newe kuti ugozvarwa kechipiri. Mwari vakuropafadzei. Amen. Kotera
makomborerwa nemunamato wesvondo rino, kana manga musati mazvarwa patsva, namatai mumashure mangu, muchidudza, muchirevesa, taurai muchiti, Mwari vari kudenga, ndinouya kwamuri, ndinokoka Jesu kuti vapinde mumwoyo mangu. Ndinokumbira kuti Jesu vatonge upenyu hwangu. Ndinopupura kuti Jesu ndivo vavaishe wangu. Saka ndinogamuchira upenyu usingaperi mumweya mangu. Ndazvarwa patsva, ndava chisikwa chitsva. Ndinokutendai. Amen. Makorokoto mazvarwa patsva, tinokugamuchirai muchechi yeChrist Embassy. Titumirei zita renyu nekwamunogara. Munogona kutumira iri SMS kana WhatsApp pa 0772 215 kana kutuma tsamba pa shonaror@gmail.com. Muchida kupa mpiro yenyu neEcoCash, rovai namba *151*2*5*58225# motevera zvinenge zviri kutaurwa neEcoCash ipapo. Kana muine nhare dzemazuva ano munogona kushandisa KingsPay kupa mpiro yenyu. Shandisai kodi inoti TNIOG nemavara makuru. Tinoda kukuzivisai zvinotevera. Tinokurudzira kuti musadarikwe nezvidzidzo zveRhapsody. Zvidzidzei kuti shoko riwande mamuri, mugone kumirisana nezvinhu zvinonetsa muupenyu. Tinodavo kuzivisa vane nhare dzeEconet kuti *205# vava kugona kuwana Rhapsody panhare dzenyu kunyangwe musina WhatsApp. Rovai nhare idzi muwane Rhapsody panhare dzenyu zuva rimwe nerimwe. Munorova *205#, mosarudza Daily Devotional. Subscribe, shona Rhapsody muchishona. Munamato uno munoubata pa WhatsApp, pa radio, pa YouTube panoti Shona Online Church, pa www.ce-shonachurch.org, nepa vcc.rhapsodyofrealities.org. Tinokumbira mutizivise kana muri kutibata pane imwe yenzvimbo idzi. Kana pari painternet munogona kunyoresa muchiti pazita renyu. Kana pari pa WhatsApp tinyorerei tigopota tichikutumirai zvimwe zvidzidzo, kana kutitumira SMS pa 0772 166 928. Ivai nesvondo rakanaka.